Shamwari maitei. I've been waiting for this. Yes. Hello? Kamushika kuno izvezvi svika kuno Shamwari. Svika kuno ndasendera message na baby. Izvo zvanzi nditengera stand. Mangwanaka I can't wait. Svika kuno Shamwari we are tiende izvezvi. You need to see this. You need to see this. Iri bond ndakakumirira Shamwari we are tiende. Yes. Oh, this is my friend Natasha. Chila baby, chila kalezi. Yeah? Chila ndine surprise yakupanapa. Chila. Surprise. Baby, steady baby, nezvinhu zvayo baby. Steady nezvinhu zvayo baby. Steady yacho. Kuti watengera steady yanga. Yango chindudza. Ndoza wanefambisira izvo. Stand yacho. Kendo stand. Kendo.